Welcome to Kariba TV. Nasi tina Mr. Manzungu, Vamanzungu, vari mugari wemukariba regetinzo zvakawanda kubva kuna Manzungu. Vamanzungu makadii? Ndinofara makadii. Ndinokutendai nekuve munesi muzuva ranhasi. Vamanzungu, ndinoda kuti mumbotipawo chidimbu kana kuti mumbotipawo kuti tizive kuti Vamanzungu ndevanhu, kuti vazhinji vakatarisa vhidhiyo rinori vada kuziva kuti Vamanzungu ndevani. Vamanzungu munhu ane mukurumbira, asi takuziva kuti Vamanzungu vambori ani. Ini ndinoitwa Milton Manzungu, zita rangu rekuberekwa. Uye ndiri mugari wemuno mukariba. Ndanongo yakariba ndiri muno. Ndakwaya 76 ndikazombobuda ndichienda kunguva yehondo. 1981 ndikadzoka muno. Saka ndiri mugari wemuno zvakanyanyisisa. Ipapo Vamanzungu mungatinatsokuziva kuti pakurarama apa munorarama sei? Ndaya muno kutanga kwangu cheko ndakatanga ndichita zvokubatsira zvichinanga nganga. Uye ndakaberekwa mumba maitika zvemasvikiro ana Chichitewa. Indiro ndinyakasikana. Vanhu vanoziva kuti Manzungu, but mukasvika kwandogara ndinotonzi vanyakasikana. Sapo munhu ane ndinyakasikana munhu anowombera mondoro. Saka taigara nesvikiro nendinyanewo. Ndo vandakagara navo zvikuru tiri muhurumwe. Vachizobva vachienda kumakande tichiparadzana. Ini ndiri muno mukariba. Saka ndakatanga ndichita zvemishonga zvokubatsira vanhu through svikiro. Uye ndakaita experience yakanyanyisa pakuita naizvozvo ndichibatsira vanhu. Uye ndakatoya muno mukariba ndichita izvozvo. Kati gare ndakazozvisiya. Ndakazozvitisiyei ndichienda kufishi. Pane zvanga zvandiomera kudivi iroro ndakuenda kufishi. Kasina ndirimo muno mukariba. Tiri papo matimimi maita zvekuombera mudzimu. Mune mudzimu here, mune svikiro here rinosvika pamuri kana kuti raisvika pamuri? Inini handina svikiro asi ndina mudzimu kumusha kwedu. Kasi handina svikiro. Tiri ipapo Vamanzungu, mungakwanisa kutsanangurira kuti kana tiri mudzimu nesvikiro zvinosiyana kuti chinhu chimwe zvinofamba sei? Okay, svikiro nemudzimu wedzinza zvakasiyana. Kana tichiti munhu ane svikiro, munhu ane mhondoro, anosvikwa nenyingi mhondoro. Enenge ari munhu akafa achizha makona ozobuda pamunhu iye rinonzi svikiro. Sachitewa ndiye masvikiro epasi. Hamungamufanidzi nemudzimu wabuda, nokuti sekuru vangu Vamanzungu vakafa vanobva vabuda pandiri vachitaura mumhuri. Ndini Vamanzungu vachibatsira mhuri vachiita izvo. Saka zvakasiyana nesvikiro. Papo tapanzwisisa. Zvino Vamanzungu, tikaenda kuziva zvekare kuti kana muchiti maimbozviita zvamazosiya makuita zvefishi, pari zvinhu izvo muri kuita zvipi? Pari zvinhu izvo zvefishi ndaizviita zvefishi. Ndabva but still zvaindiomera nokuti mudzimu uri pandiri wairamba uchindidzora kune zvokurapa vanhu vane matambudziko avo. Ndichibva kufishi ikoko ndaingoita basa iroro uku ndichirirama. Saka ndaita sekunge ndiri kurwisana nemudzimu, ndinoda kubuda mazviri kuti ndiitewo zvimwe zvakasiyana nezvizvi. Saka zvakaramba zvandidzorera kupi ndakazobva ndadzokera futi mukurapa sezvandaingoita kukutanga. Saka mukurapa kwamuri kuita izvi nezvi munowanzorapa vanhu vakaita sei? Matambudziko amunorapa? Ndingati matambudziko anosangana nevanhu anonyanya kusiyana, akafanana anosangana nevanhu. Angazosiyana pakuadudzira nokuatsanangura uye nokuagadzirisa. Tine matambudziko anowanika mumhuri, matinoberekwa mumadzinza, mune zvinhu zvakasiyana siyana zvinowanikamo. Tienda urwere uriko yakwana, urwere uri kurwarwa mazuva ano ese yakawanda inorapika kuchivanhu. Iyo ndotorapa vanhu vakati wandei, ndotorapa zvoti ndane vanhu vakawanda vandabatsira. Sei zvirwere zvakaita sezvipi semuenzaniso? Zvakafanana na BP, ana kenza, zvirwere. Tienda zvimwe zvirwere zvatinyanya kuwana zvinobva mumhuri, kuti zvokuroyana izvi. Zvokuti ndakuroya makumbo uchafamba. Kana waroyiwa mudumbu munoramba muchirwadza. Mumwe anogona kunge achitemwa nemusoro usingaperi. Zvirwere izvozvo ndezvinowanzokona ndizvedu zvatoitirana muchivanhu. Zvoti unobva wagadzirwa muchivanhu kana chipotswa. Pane chinhu chipotswa chokuti unotichinhu zvaiwo muridzi chichitofamba aidha mumakumbo kana mudumbu. Izvo zvezvipotswa zvomudumbu ndinotokupa mishonga panapa. Ndokupa mishonga wemwe wotogara zviri kuma 2-3 hours
watotanga kubudisa chipotso chiaidza nekurutsa kana nekuchaya chobuda ndakukupa mishonga wekugadzira mudumba muchatorwadzi matopera unga musoro usinganyarara chipotso chaunenge wakakandwa ndotoziva mishonga kuti ndokutema nyorodza ndokutema ndokupa mishonga musoro unobva watonyarara. Dzinoko vanobirwa ava munoona zvamunovaitira here? Ndine mushonga wandinawo kuti mimi kana mabiro unoshanda for 3 hours ndepandirogona kuyoyonora kuteti kuyoyonora ndokupa mushonga iwonoisa munhu akasadzora chinhu icho pa 3 hours ini ndengasakwanise kuyoyonora pepe anobva atofa. Saka zvakafanana kuti munobva mauya meti mimi ndabiwa $10 saka zvinobva zvandoomera futi kuti nditore mushonga uyoyo ndoisa munhu pa 3 hours otadza kudzora ebva afa $10 ndino semunhu agara mubasa ndine matauriro andiita anewo wabirwa $10 but kana munhu amba zvinhu zvokuti munhu uyo ndezvokuda kuuraya munhu aiwa takuisa mushonga iwoyo kana atadza kudzora zvazvake iwoyo izvozvo muno mutotomboisa mushonga yoti ndotozosvika panhame wari munhu yakaba uyu but akatadza kudzora zvinhu zvouyu totoona kuti munhu akutofanira kuba wakaita kuyo aita zvinhu mumwe munhu anoita zvivindi zvokusada kudzora saka anofa nezvinhu zvaanenge akaba zvemunhu. Pane vanombouya vanotora mishonga pane vanozombodzoka here vachiti mishonga sei kana kuti wekubirwa zvinhu zvangu zvadzoka? Vakawandisa ndenhamba yakatowanda ndonhamba yakatowandisa zvakanyanya. Todzoka kumashure vamanzunguru ketingokutora izvi shoma tidzoke kumashure. Pamakatanga kuita imimi zvekurapa nechivanhu makazviziva sei kuti izvi ndo kusaidi kwei? Zvinongove mandiri zvoti izvezvi ndikagara ndikatosangana even newe ichifamba ndikatorwadziwa nekutambura nekurwara kwananga uchiita pandinosvika mumba ndikatogara zika kana ndikarara zvizvi ndotoziva mushonga wandifanira kutokurapa nawo ukaroiwa nawo iwe konzera kuti urware ndotoudzwa mushonga kuti ndikurape kuti upore chitopora. Tiri parwendo rwedu rwekurapa pane chirwere kana kuti pane dambudziko riri kuitika mazuva ano zvekuitwa varume vazhinji vari kuita musikanzwa yekuisa inonzi password kana kuti runyoka. Ichokwadi yamurutaura kuti vanoendesa runyoka. Runyoka rinonyanya kuwanda zvakanyanya. Pane zviri kuitika zvakati siyana nezvotonotora mudzimai womunhu zvandikamboonawo mumasocial media zvokuti unoona pamubhedha paine nyoka iwe unenge usiri rukawo. Aiwa iyo waurombo kuti ndinokupa chinhu ndotoisa chinhu pamukadzi wangu chokuti munhu akapinda iwe hausi rukawo i1 watinoshandisa rukawo imwe chete chinozosiyana chinonzi zvidawo zvatinoisa murukawo. Kana muchiti rukawo rumwe chete vamanzungu mungapatsanure here kuti muri kurevei? Very good. Tiri kuti tinonosima seed yatinojara seed iyoyo yaunojara iyoyo chipuka chaunoshandisa pakugadzira rukawo iseed yaunonojara yaunosanganisa nechipuka chaunotaurira ndechinenge chiri parukawo zvokuti ndingati kandichiti chipuka ndiri kuzama kuti sekuti ndashandisa ruambira kana ndashandisa shato kana kuti nyoka inenzi murara ine maindi yakangoita sekunge kunegite tafanike kobra so iyo dzinoshandiswa pakunogadzira runyoka. Unobva wagadzira rukawo wokuzvimba dumbu rukawo rokuti munhu anotema musoro kuti nyara musoro anenge kuti kumutira mvura unenge kubuda utsi mumwe anotamba nhova inenge ichitamba unenge wagadzira kubva ipapo but chinhu chinozopa kuti udaro chidawo chawaisa parukawo pamukadzi wako unaisa upe. Kana muchiti chidawo ndopatira kuti tinzwisise nokuti inini patovha pandirasawo pachidawo apo kuti chidawo tinoziva chiri chemutupo. Very good. Ndizvo zvakafa wagona manje pawati mutupo muko wangu wandaisa pachinhu kuti pin code pandiri kuisa pamukadzi wangu ndini ndiri kuziva muko wandaisa pamukadzi wangu kuti murume anouya asiri inini akabata mukadzi uyu anobva atotanga kurwara norukawo tepi yandaisa. Mune here vamunombobatsira pakuisawo mapasword varipo here vanombouya? Vakatowanda zvoti chimwe chinhu chatinotanga kutarira
kumunhu wese rukawa upirwe sekuita sekunge munhu uri kupa vanhu chibhakera pamaswisi. Chinhu chandinoita ndinotarisa age seyako neage yeuyu onitaudza kuti ndine mwana 1 saka mukadzi wangu ari kufamba sere nokurambana kwakuita vanhu. Mumwe munhu anongoita utsinye kuti achise munhu rukawa obva aramba mukadzi iyoyo mupota achienda mukadzi akuenda achiuraya vanhu anonouraya nemwana wangu kana nechikuru. But chinhu chekutanga ndechokuona kuti iwewe nemudzimai wauri uchisa rukawa ndinofanira kutsvaga kuti ndoti munokurarama kwakadii, muri kusvika pakuchenedzana bvudzi here kusvika pana sekuru nambuya uine mukadzi wako wawachisa rukawa, kwete kuti uda kumuchisa rukawa wobva wazomuramba. Zvese totarisa age yemunhu nehana yemunhu wandiri kupa nechikonzero chaari kuchisira mukadzi rukawa chingambori chii. Pakutarisa munotarise chii chamunotarisa pamanzungu? Zvakawanda zvokuti zvandotarira. Senini tichaenda mumba tikaenda mandokura ndinimira kuti tosvika tichiona tese ndotosvika ipapo ndogara ndotarira ndinyasa kunzwisisa kuti munhu uyu chiri pasi pomwoyo wake here kana kuti arida kungota utsinye kuti achise mwana wevanhu, mwana wevanhu nezopota achienda achiuraya vanhu be. Tadzoka tiri papassword apa pamanzungu. Kuvakadzi kune here password yavangaisire varume vavo? Ya kuvarume zvavanongoita password iripo ndekuti kuno kumukadzi anouyawo murume wangu ari kuhura zvakanyanya saka tinenge tasunga murume iye. Vamuchisunga munenge muchirivei? Iwewe wakukwanisa kurara nemudzimai wako chete, akukwanisa kurara kune mumwe mukadzi wekukunze. Yacho inenge yakureva aitore ndozvinonga zvapo. Ndinotongoya pandotongomuza titsvaga inonotsvaga chipfeko chomurume wako kana kuti jira ramunoshandisa mumba pabonde ebvaya nejira reito dambo rakapisika diki togadzira ikako aya ndishandisa tsono dzedu zvinoreva kuti kuno hakuna futi kwaunoita kunze kwakumudzimai wako. Iyoyo ndio password imwe iri inowanza kushandiswa nemadzimai. Munobatsira here vamanzungu munhu anouya wamusina imimi kugadzirira sokuti akuvara nerunyoka murume kana mukadzi munokwanisa here kumuyoronora? Zvinotaura vanhu kuti mukadzi anojiswa runyoka, mukadzi ndiani? Murume haajisike runyoka but kunze kwezvandotaura zvekufunga but mukadzi anojiswa runyoka. Mukadzi kana akauya ndinotsvaga kuti type yerukawa hwaakajiswa ndohupi. Mumba umu ndine bhodhoro nezvidawo zvese kana ti zvidawo zvese ndikutaura kuti chirapo chatinorapisa inofanira kunge uine bhodhoro rine zvinhu zvese zvoti kana ndikanhonga nhunzi ndinoikanda imomo, kana ndikanhonga zvese ndirikanda imomo. Saka ndinouya ndokupa udya ndingikiniyo zvinoreva kuti ndoda kuti unosangana nechidawo chakashandiswa kurukawa nemunhu akajisa mukadzi unobva watopora. Zvireva kuti kana ndakabatwa nerunyoka ndinokwanisa kutomhanya kuna vamanzungu kuti vamanzungu unoda kuvara. Ndakutora bhodhoro rere ndotoisa munhengo wangu mukati ndokupa unanzvi udya. Ndoona kuti ndakukutema nyora right round musana wese miri wese ndokutema nyora kana kutangira pamusoro apa ichidzika newe nokwe kwavanodya kwekwe because tatu uyu ari kushandisa chidawo chaari kupa kurukawa rwari pamukadzi zvino mubhodhoro mangu muchirimo. Saka kana chirimo muchanosangana uku yapin code chakunosunungura password iyi bozi chidawo kuno kundinacho inini bhodhoro mangu. Saka zvinoti bhodhoro andina arina mhuka inofanira kushaika mukati imo. Mambotaura makati zvaakushandiswa panapa zvidawo zvakasiyana, ruvambira, shato, mhuka idzi seruvambira idzi munodzisvikira pai pamunongati munoti ana ruvambira tinovaziva kuti vanomhanya speed uyezve hadziwanike wanike? Hauna zvavo handitomboenda unobata ruvambira, kwakutongoenda panogara mbira ndipanogara ruvambira. Mukaenda padhoo paipa untoona panai pakanda paunosvika padhoo pamutango paunokwanisa kusvika ojara mbeu ipapo iyo unozotora ndiani kuti seed ndorukawa. Zvimwe zvese zvinozoshandiswa hazvisi kukawa, chinoshandiswa iseed yawakashandisa iyo ndiandakutora ndogadzira iyoyo. Ndepandinenge ndakutora zvidawo zvese ndochisanganisa neseed ndakunochisa adzimai wakawa. Alright. So chiri rukawa hachisi chinhu chimwe chete chinonzi ichi. Rukawa iseed one ndio inoshanda iyo, ndio poison inoshanda. So kuti inenge iri seed yakaita sei inodyarwa iyi?
ndakunoti dzakawanda dzatoita hatingapinde into details but vamanzungu tine zvakawanda zvatinonzwa uyezve vamanzungu vane mukurumbira watinonzwa vamanzungu panyaya dzekusaidikukwevarume kurunana rukawo vamanzungu mungatitsanangurire kuti pane ratinonzwa zvinzi rukawo rekuti munhu anogona kuita black miviri wese kweta rimwe rekuti anzi unofanira kugara uri mumvura. Okay, rukawo pane rukawo pandatsanangura paya ndatsanangura zvorowambiri ndazvitsanangura nezvemuramba takunotora hove muramba uyo toenda mumusoro macho rupi brain dzemuramba todzisanga takudzoka kuCDA yakasimiwa iyeyi takunosanganisa nebrain dzedzi takunokusanganiswa kumanjayo rupi uyo brain dzedzi chachida uyu ndo hako iwo mukororo kushandisa pamukadzi wako kuti munhu anongorara nemukadzi wangu ini anogona kuramba ari mumvura souyo wamutupo aufani kudya mbizi wadya mutupo ndazozvibata apa ndapanzwisisa manje kuti iwewe wadya mutupo saka wakuchigara mumvura macho imomo wadya mutupo saka unogona kuramba ari mumvura aufani kubuda toenda kumunda kune kadacha so kanenzi kabvumburari kwekuti ukachera so kanenzi chitiso ikako kanokungonitora mafuta acho takwaisa kuchidawo kuCDA zvinoreva kuti mukadzi wao ndikandaipa mukadzi uyu akuzvimba dumbu ukakaona kadacha ikako kanotsvuka kanenge kakatsvuka dumbu kakangoguta dumbu rako nezvarakuita iwe wakuzvimba saka chachidawo uri tiri ipapo unokwanisa here kuzoti warapiwa unokwanisa kuzorarama here usina marwadzo pamiri wako unorarama iye mishonga kudhara vanhu tisatanyatsa kugadzira waiti ukazvimba dumbu unoenda unopiwa 2 liters dzeweti nemukadzi waorara naye womwa weti zvaidinga saka takazozviona vanhu vakazosandura takazosandura ndatamodify hakuisina zvoti kana ukanomwa weti yemukadzi uyo hapana chinobuda unotowodzera kuzvimba dumbu racho. Vamanzungu tine nyota chidoko chikunzwa zvizeru kubva kwamuri zvakawanda. Pane nhau iri kuitika vamanzungu yekuti tiri kuona vamwe vachizonamatirana. Zvinenge zvafamba sei? Paya parabanga yana banga ravanoshandisa. Uri kudzokera futi kuseed yandakuudza iyi. Wakunotora banga rakunokangwa nemishonga neseed. Zvinoti banga chachidawo wamuko. Munhu anongorara nemudzimai wangu chete banga rinofanira kuroka kuvhara. Muchaona kuti munhu anonobvisa kuroka kunoraba apa haatobata kii kana chimwe chinhu. Anongobata katsvimbo sei katondekedza apa kudai. Vanhu yava kutobva. Plus nyaya iri papa pakunobatana kwevanhu. Kana makamboona imbwa dzichiita zvadzoita. Saka unosvika unorwa pakati pembwa paya. Saka hadzi ine chitengi chiri mukati kuno kuimbwa ine chibhora chiriko. Saka chitenge chiriko kuhadzi kuno nechibhora ndezvinongotowa zviripo tu. Zvotoshandiswa takudzokera kuti kuCDA yakadyarwa iya nechibhora ichi ukuku takunogadzira yapauta ichiri pandukazo chitori chendikuchiomesa chembwa chichi ndachiomesa ndochigadzira ndakunochigadzira kuzvidawo uku kana ndakuenda kunoisira iwe ndakunotora banga neiye ndakukanga ndakugadzira izvozvo chachidawo wamuko zvatofamba zviri spiritual zvokuti kana munhu achizvitsanangura ungatadze kuzvinzwisisa uye ugopikisa kana kutadza kuzvinzwisisa zvinhu zviri simple zvokuti zvakafanana nokuti isusu tinorera vana mwana kuti asaite nhumbu kubva mukukura mukateerera mavakuru vedu mukanobvunza munhu wechikuru tinotora weti yemwana musikana toisa mubhodhoro totora mishonga midzi toisa imomo tovhara totsvaga ini naadzimai vangu tofushira mba tichengeta mwana iyoyo hachawanika chinhu kuno ane ruware zvinoreva kuti mwana wedu isusu kana asvika form 4 apedza chikoro zvokuti akuita mudzimai kuti anoda kuroorwa pataenda pachigubhu cheche tovhura torakuta open mwana akuenda apedza chikoro
munozvigadzira here izvi zvamanzungu zvevana vasikana izvi? Izvozvo zviri simbo zvokuti mukanotsvaga munhu wechikuru ati kurei vari muno kana kuti vari kumamisha zvokugadzira rwari pamunhu zvinozikanwa nemunhu wese, zvinotozikanwa nemadhara, zvinhu zvakatongoti pusei. It's not for cow but also cow. Mishonga yedu yakaishandisa kuchengetedza vana. Saka kana ndakauya murume akada kuuya zvenharo hauna ruwara pane chaunoona bcause anenge panenge pakatovhara. Asi iye muridzi anenge anoona sei? Iye anotoona rasa mvura anotoona kuti ndiri right, but iwewo kana shaka kuti unobata pabati zviri kuitika izvezvi hazvina kana basa izvozvo. Hati mushonga unotoshandisika iwe tiyo unotoa nemidzi mushonga weisa bhodhoro weisa, but zvinoda kuti bhodhoro richengete pari permanent paunoziva kuti hauzotadza kupaona. Saka pakugadzira mishonga iyi zvinoitwa panyama here kana kuti zvinotoda wakasvikirwa, zvinofamba sei? Kutsvaga izvozvo ndototorabadza mutsvaga mishonga ndakutoziva mushonga. Tikatoenda mumba mangu ndokuda kuti bhodhoro mushonga wakati mushanda zvakati. Tochidzoka kunhau dzemutambo webhora, munozivikanwa muri vamanzungu kuti munofamba nevakomana vebhora, hatitaure hedu nemazita, mune vakomana vebhora munofamba navo, zvinombofamba sei? Bhora ndorifarira zvakanyanya uye chitsotsi chiri kubhora chese kuti timu ihwine isahwine, asi zvinhu zvinoshambisira zvinhu zvatoziva. Mukatsvaga munhu wese akatamba kana zviguri vane gadzira rinenzi kwaro ground reri rokuti ukapinda imomo unoneta chivhuno, even kana kuimbwa tinozviita kuti unogadzira chivhuno chokuti imbwa ikamhanyisa mhuka inopera pawo chenzi chivhuno chinoshandiswa kunogadzira maground. Ndinozviziva zvinhu zvandoziva zvakanyanya, but bhora raakutambwa mazuva ano nevakutamba bhora vacho havagoni kuzoconcentrata nezvatoda kuti usvike umupe munhu mutemo kuti pandaisa mushonga mukirandomo haufanira kubatana nemadzimai, haufanira kubata chakati nechakati, haugoni kuvakontrol. Saka mishonga haizoshanda sezvairi. Saka chakungoitika pane zvokuti kana bhora uchirida sere timu uchida zvokuti kana paine zvauri kuda kwako vanhu vakawanda akutoshandisa, ndingati pane zvaangangoshandisa kuti zvikanganise one of munhu ari pagedhi kana kuti orowa nezvinhu ukanganisa ita confused obva ngogwezwa asingazivi kuti chii chiri kuitika. Ndio kana wapinda apa unonga watopinda dhipi kana wakutoda bozo kana kuti ushandise mishonga yataishandisa iye vakomana vachakwanisa kunyatsodzitedzera kutedzera muko yacho. But vaitamba bhora mukatana vaitamba naJani vaitamba vakomana vesana ida vanhu vaikwanisa kuteera zvaidiwa. Taiti tikati handi tiri kwaJohn Range tondorara vaienda tikatakura mainform akanorara ikoko tichidzoka navo vanotedzera kuti mainform abva kwaJohn Range, but hafanira kuitwa zuva hafanira kuitwa so. Saka vaitedzera chazo vachiwina. Saka inini izvo ndozvizvagurisa zvokuti asi varipo here vamwe vamuri kubatsirawo vemuno kare kana vamwe vanobva kune dzimwe nzvimbo? Ndinoenda taura kuti havasi vese vetimu izvozvi mishonga vanhu vari kuti haishande. Sei isiri kushanda? Inyaya yekuti vanhu havateedzeri. Mushonga unoda zvaunotoda semishonga iyoyo. Unoda kuti mukembe musarare kumba, murare kukembingi, muchibva kukembingi muchienda kubhora. Aiwa kana hapana timu inokujai. Saka izvozvi kuti vanhu kembai mugare muende munorara uko musina kuenda uko kumba vanhu havabvumi. Chinenge chakaipira kuenda kumba chii? Nokuti tinoona kuti camping kwacho kunengori nemba inorarwa. Inyaya yemadzimai, mishonga yatinoshandisa haidi madzimai. Even kuti unobatana nemadzimai kana kutogara naye padhuze, mishonga yatinoshandisa yakafanana kunana bhora inomuko haitodi izvozvo. Vamadzungu ndinoziva kuti takada kuramba tichienda mberi tingatodokise zuva. Pari zvinezvi vamadzungu ndinotenda tinovimba kuti nenguva ino mazuva anotevera muchange muchizotipa dzimwe nhau dzatiri nadzo dzamakapakata. Ndinozoti mune zvakawanda, mune nhoroondo dzekariba, mune nhoroondo dzehondo. Panguva ino ndinotenda vateereri ndinoti don't forget to subscribe to Kariba TV.